Mukuchipendera shumba ndo mtupo watinoombera nekuti matibvisa chituko. Education 5.0 has become a model. Ndiyo dzidzo ine zvibereko zvinobatika nyika inovakwa nevene vayo. Uchenjeri uhu tikapotsa chirangano taputsa. Tiri mugwara rezvataishuva kuva mukuguma kwenguva. Designing our own future achienda imuvaratidzo ruzivo gwamaakwaya. Kuti pa-HIT zvinogoneka kugadzirawo mavhitsi nemaakwa aya. Haikaka happiest birthday shumba. Vanosimba era maikumba. Mambo tinopembererana tichine mukana. Sezvikomo zvigaridzani mutepa zvinopanana zvanza pazvinogezana. As we celebrate another year, we honor the job well done SADC chair. Peace and the ease of doing business in the region zvinotendwa pafair. Vechidiki tinobva tati munopedza masports murambwe. Norondo yemadzibaba ikasanyogwa nevene kunonyebegwa vana. Vamwe nemutapa gwaive ruzivo tochinzi hapana chataiziva tichiziva ruzivo gwakabiwa rakacheka nyika zuva ziva Zimbabwe riruva. Dzaive engineering mwe nemutapa achivaka dzimba dzemabwe. The triangles and chevrons are not just for show, but stability and strength. We founded what engineers now know. Shumba innovation and commercialization ndo legacy yamatipa. Mukavhura mikana yekuzvivandudza kuzara kuti pa sedunga munhu chivanzira uchenjeri hwenjeri vasa kuvanzira nyika inovakwa nevene vayo tisanoti pasi go isu tatesvera njere semborera yego kudzidza paHIT zvinokwidza igo handei tinochibata. On your marks, get ready, go. Mambo Gura Matiuno tatenda.